chabvondoka manje koni kwakunzi amene zviri kuitika kumusoro uko koni kwana Owen Mutangiwe anozikana kuti ndo vakomana vaizikama gore rinochitaka zvakanyanyisa kuti pese paasangana nevanhu kana paangotoka vhidhiyo mukomana aitosimudza chipakira akatoti 2030 bari panguva inai koni kwanzi ounganidza ruzhinji oita maslogans but ambotauri kuti statement rekuti ED 2030 chitiko chavhundutsa vanhu vakati kuchiri safe iri kumusoro uko. It is enough to showcase here and what is really going on. Sasa mashoko anabanja kwa panapa to subscribe or like on the bell icon. Lini ema poster this video or take achiti wakanganwa ED 2030 ano yachitega pane poster na comrade chipageti nora murikona iri ranga anyira achiti slogan by ZANU-PF Midlands Province Secretary for Security Honorable Odinwe pamberi na baba Mnangagwa pamberi nekutonga kwa baba Mnanga kwa pasi ni Nubu angateka idi Mnanga ndo mashoko anotagwa na Odimuda vatikona kuti mumashoko anotaura haambotauri nawe kuti ED 2030 chinhu chiri kushamisa vanhu zvativa weird kuti vanhu vanoona Owen Mutangiwe anozikanwa kuti ndiye the good father we 2030 agenda ne 2030 plan now achipresida over achiunganidza vanhu orega kuita the mantra zvinhu zvavhundutsa vanhu akati aiwa asi havasina vision 2030 asi what is really going on as they were threatened or something is failed or something flopped. Mashoko ari kuda kutogwa panapa nemacitizens vachibvunzwa mukona na Lin M anouya vachitobvunza kuti aiwa asi mukuru vakanganwa kai kuti ED 2030 mashoko ari kuda panguva ino ekuti panapa people they are not really accepting it kuti munhu akaita saOwen Mutangiwe angatadza kuita tati mandra ngoti dzemafundo einoti kudii pamusoro pechitiko ichi zvinozozikanwa nemunhu wese kuti aiwa ZANU-PF vision 2030 ndoyange iri vision yavo ende panguva ino ichitori but vachiona kuti some of the people vari controversial havachaiti that slogan zvakureza maquestions penda kumesection medu dzemafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitiko ichi musaona subscribe like choita on the bell icon.